Boy Fresh on the track. Hoyo, magadi magadi muri Zimbabwe, salibodani, ibizo lami ngo DJ Sparks Mbare, ndipo pana pa Digital Health, chivitivitivit mnoyene nyeza kasena sena tzinge chitika, Mbare ya zviita zvakare, ndine video le kumbare, le mungo mjama so wanga atenga ozhi nishwake kumbare, ajita tenga machi, mwza tungo tuma sinji, chitima chocolate mkari, chijijijijoezia, atu tenga, akashika kawana mwine ma lemon. Mbare ini ndo temba nayo ndine zvazva ndinazvo ne umbo wacho ida ndita zvisina umbo ndoine zvine umbo ndakwadzai umbo wandina asi before itsika yedu pazimunerity ITV kuti kana chingere first time yekusvika panapo usina subscribe kwangu gara wa subscribe bose panapo unaona uchino mukaka kana waka subscribe kudoro wakaipa wakanyanya uri kumberi ndimo vanhu vanoita kuti ndirambe ndiri panapa ndimi the reason why ndiri panapa ndichamba ndichihustler zvinenge zvichiitika guys ndofa munokona picture rapo nepost yacho yangaka postwa nemukomana aita kuti hava nekumbare mwari ave nemi zvamandiita nhasi mama kaputidzwa malemon ndofa munokunyatsoona kuti munaro wamutaktiki Mbare yakaipa guys Mbare ino kudzidzisa Harare zvekumbare kwachitenga confirm kuti ndizvo here usati wabhadhara mari atida vanochema tema videos akawanda tema cases akawanda evanhu vanochema enda kumbare just because avaitso cross check vanofanira kuzoti maya this is Mbare kwatauya kunzi kumbare apana munhu asingavharwe nyangu officer vanobirwa kumbare apana munhu asingabirwe kumbare munhu wese anobirwa saka kusazvitongwa kunodzia dzia pa town Yamba uri careful kwa chungu itinga masini kumbare. Kumbare atekezi kutinga masini. Bozu kumbare ndo kunoni kafti masini acho. Musha mkuru. Sa duwa tunuwa nafti masini. Anyway guys, thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Mbare. Ndibu pana pa GVDVD3 Health. GVDVD3 Snama Side Defect. Partner tangwa fidi zo. Nechake li zo. Inye zaka siyana siyana. Zinge zichi iti kaa.